irwanewe kuchengeta shoko renyu nokuita oyo ndodakadi irwanewe kuchengeta shoko renyu nokuita simbombera maoko andetoi Kanamandi Swirangoni Kutundi Tiskwebasa Saruzai Zamunoda Asikara Yemandiri Kanamandi Swirangoni Kutundi Tiskwebasa Saruzai Zamunoda Asikara Yemandiri Hoya Musandiri Dona Kurai Wande Kusengeta Naguita Aywa Hoya Musandiri Dona Kurai Wande Kusengeta Aywa hoyo Musandiri Tona Kurairwane Ogusengeta Aneguita Aywa hoyo Musandiri Tona Kurairwane Ogusengeta Good for you. Hallelujah.
Wamilele, wamsima wamilele. Wamilele, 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 wamilele. Everybody look, see what the Lord has done. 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 I have no favor. He gave me favor. I have no favor. I have no favor. He gave me favor. I have no favor. He gave me favor. I have no household. He gave me household. I have no household. He gave me household. I have no household. He gave me household. I have no motto. He gave me motto. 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 Motto, motto, motto. Motto, motto, motto. Motto, motto, motto. Motto, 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 motto. Motto, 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 motto. Let's go like this. I have no money. He gave me money. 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 I have no household. He gave me household. I have no household. He gave me household. I have no household. He gave me household. I have no motto. I have no motto. He gave me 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 motto. Motto, motto, motto. Motto, motto, motto. Motto, motto, motto. Motto, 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 motto. Motto, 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 motto. Ah, fire, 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 fire. Where can you feel it? All over. Where can you feel it? All over. Moto, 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 moto. Where can you feel it? All over. Where can you feel it? All over. Jesus, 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 Jesus. Let's go.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Who is happy to be in the house of the Lord? Hallelujah. Who is happy to be in the house of the Lord? Say, I am happy to be in the house of the Lord. Hallelujah. Simudza maoko ako. Utange kurumbidza. Utange kunamata. Utange kuvatenda Mwari nekukusvitsa panzvimbo ino. Utange kungosimudza zita ravo. Nekuti vanogara pane rumbidzo dzavo Jehovah. Vanoda pane rumbidzo dzavo. Saka iwewe neni tikasasimudza mazwi edu, hanzi I will raise stones. I'm sure nobody wants to be replaced by a stone. Come on, HIC, open up your mouth and start to thank him and start to worship him and start to lift up his name on high. Rakosaya katalabahaya, rekesaya katalabababa, rikasoya katatalabohaya, yakatatarabasoko katalabababa, riakaseke tetelebe. Come on, come on, come on, raise up your voice. Raise up your voice. Raise up your voice. Raise up your standard of prayer. Raise up your standard of worship. Areso yakatata. Thank you, Lord Jesus. We glorify your name, O Lord, in the name of Jesus. Na ijojo tende ukai mudzoke zvivi zvenyu zimwe muveva karurama naizvozvo tende ukai mudzoke zvivi zvenyu zimwe muveva karurama. I'll sing it again. Naizvozvo imi tende ukai mudzoke zvivi zvenyu zimwe muveva karurama. I love the sound of that. One more time. Oh, naizvozvo imi tende ukai mudzoke zimwe muveva karurama nekuti anochengeta Jesu anochengeta Jesu anochengeta Jesu anochengeta Jesu anochengeta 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 Jesu anochengeta anochengeta
singakone. Hapana cha singakone. Anosimuta. Hayamasatalaba. Anosimuta Jesu. Ndangandiri mukuruba. Hakandiwana. Hakandida Jesu. Hano. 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 Anosimuta. Kananewe unosimukao. Kananewe unosimukao. Simuka pauri papo. Simuka pauri papo. Anoponesa. Moyo yakarwadziwa. Anoponesa. Nechipi chiri kurwadza. Uya nacho kwari. Hapana chasingakone. Anoporesa. Nyama dzinorwadza. Anoporesa. Moyo inorwadza. Anoporesa. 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 Hey, there is nothing impossible. One more time. Simutai squirako. Jesu. Pora pauri papo. Ha. Pora pauri papo. Ha. Pora pauri papo. Dona usimutai squirako. Ha. Dona usorere mbiri kwari. Dona usimutai squirako. Harina taya baba baba. Hiatera saya. Riatera saya. Hikatara bosaya. Yeketetene bosaya. Riamandara kosayete. Riakatatara basa. Hiayamandara bosaya kata. Simutai squirako. Ayandere kosayata. Riandere kosaya. Rikata dabaya shakate de bosakata dekete de boshikanta labaya sumane yeah. Unopora muzwara nasi. Unopora muzwara nasi. Yakata dabaya shakata kutenda kwako kuri kupiko yando shakata ba yekata yantanda dabaya sumanda riekete de bosumanda. He's moving right now. Arikufamba pakati pedu. Pora muzitara Jesu. Simuka muzitara Jesu. Yandosha. Yeah. Otatapa ya shakate. Riko tapaledaba. Etia paliko shakatadaba. Menekese katadaba ya sumanda. Itona ya nenenenebosa. Palata. Shakatada. Rekotadaba ya sumanda. Ikando shikataba. Rete de bosa. Unopora muzitara Jesu. Yanda nama ya sumanda. Die mariwe nyama yose. Chiko Usingamuomera. Yando sakatalama ya sumanda. Ndeke sakatadaba ya sumanda. Yeah, yakatadaba ya sumanda. Ndiandosha katadaba ya sumanda. Speak to those dry bones. Speak to those dry bones. Rakata iti mafupa rarama mafupa rarama muzitara Jesu. Randosha kata eketetepe ikonda dabaya rekosta bayedaba ekonianda namaya sumanda retetetete ikantatataba shikandosha kata
manda tapakata yetadaba yasumanda lebrosha kataba indasieketedebe likandalaba yasumanda rentedebosa parakatalaba yasu kunere chinu chakamuomera yanda tatapa deketedebosa talaba yasumanda dayando shakata hakuna chakamuomera mwari huyo retadaba yasumaya. Speak to those dry bones. Nando seke randa daba yasumanda lieketelebe ano pore sa ano pore sa Jesus ano hey ano. Can we sing that one more time? I know po adizive kuti ungaudai uri kusangana nechimu upenyu hwako karakata daba yasate Jesu anaporesa yakata daba yasa. Speak to that situation. Taurana your situation ni remove penyu hako. Na yakatosha katalaba yasuman. Jesu. Anoporesa. Asnanda kutiaka kura zvakadi. Rakata taurana rokomo iroro. What before Serupapeo, you shall become like a plain valley. Rakata dabaya sakate. Yeah. Anoporesa. Anoporesa. Katadabaya sate rekando shakatalabaya suman anaporesa ka mutrene takudana mangwanani ano yekata unoziva nyaya dzedu rakata nyaya dzeumwe neumwe ari pano unodziziva sangana unesu mangwanani ano yando shakata daba yasa rekota daba yasa katalaba yasuman ma kasakata edo palata laba sika marata palakate ndiko shata baba kadzirisa ima marriage mangwanani ano yekatadaba yasuman yakatadaba yasat kadzirisa izvibereko mangwanani ano eka shakatadaba rekosakatalaba yasuman yakatalaba yasumanda rapa izvirwere mangwanani ano ngaifambe shakata mweya wako ngazadze nzvimbo ino rekotadaba yasumanda retetete ripa shakatadaba mandosa telemeando ikando shakatalaba ratadata netetete rikataba shadabahasa nekesatalama usuman kadzirisa imuri yangu mangwanani ano aiwa sakatadaba yasuman rekatalama usuman kadzirisa izvakataurwa nana chiremba kondibika
muridzi wenyama yose, dzoreredzai pazvanga zviri pamakandisika muzita raJesu. Shakatalabaya rekatada shakatalabaya sumanda ndeke sakatalama usumanda ndiandosa ndiyeketedebebebe ya sakatalabaya sumanda. Nayanda dabaya sata my investments angu mngari raha shakatalama ya sumanda ndaramba kunyura mangwanani ano musita raJesu. Munoporesa, munoruramisa. Garaine noku singa peri garaine ni noku singa peri garaine eku singa peri garaine ni noku singa peri ndichichema nema
Hallelujah. Hallelujah. Tiende, tiende, tiende kudenga. Umaoko. Tiende, tiende, tiende. Aona mavanga. Tiende, tiende. Tinona mumaoko. Tiende, tiende. Kunoona mavanga pakabaiwa Jesu. Vanokumbira, vanopiwa, vanotsvaka, vachitenda ndiye Ishe. Vanokumbira, vanopiwa, vanotsvaka, vachitenda kuti Jesu tiende, tiende kunoona pakabaiwa Jesu. Aya, tiende, tiende kunoona Baba, tiende, tiende. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you. Amen, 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 amen. Amen. Thank you so much, praise and worship. Pandichapedza message yangu tichada kuti panapa tanamatira kereke. Amen. Tichada kuti tizonamatira kereke pandichange ndapedza message yangu. Amen. Tichimba kuti tiende kudenga tinoona mavanga aJesu. Kana pane chinhu mukati meupenyu hwangu taita zvese zvatinoda, taita zvese zvatingaita panyika pano, chekupedzisira chakakosha ndechekunzwa mashoko aJesu ekuti well done to my good and faithful servant. Tikaita zvimwe zvese very well, but pekupedzisira ukangozonzwa mashoko iwayo asina kuuya, paita dambudziko. Saka kunamata hakusi kwekungonakidzwa, but kunamatwa ndekwekuona kwatiri kuenda. Amen. Kunamata hakusi kwekungouya kuzosangana every Sunday, but kunamata it's the end goal. Shoko raMwari rinotiro magumo echinhu anokosha kupfuura mavambo. Chinokosha is the end product, not zvatiri kuita izvi nezvi.
Amen. Saka ndoda kuti tigoverane mashoko raMwari panguva ino. Thank you so much for coming to church today. Mwari wekudenga vakuropafadzei. Regai tiverenge mashoko mashomanana, maybe akati wandei zvavo. Then ndozongogoverana nemishoko raMwari pane maminutes mashoma ari kutevera. Regai tivhure mabhaibheri edu kuna Acts chapter 17. Acts chapter 17, 22 to 32. Acts chapter 17. Yeah, I think aripo pa board. Regai tingomatarisa. Tingoverenga nekurumidza. Acts chapter 17, 22 to 32. Bible notice so. Paul then stood up in the meeting of the Areopagus and said, "People of Athens, I see that in every way you are very religious. For as I walked around and looked carefully at your objects of worship, I even found an altar with an inscription, 'To an unknown God.' So you are ignorant of the very thing you worship. And this is what I'm going to proclaim to you. The God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth, and does not live in temples built by human hands. And he is not served by human hands, as if he needed anything. Rather, he himself gives everyone life and breath and everything else. From one man he made all the nations, that they should inhabit the whole earth. And he marked out their appointed times in history and the boundaries of their land. God did this so that they would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from any one of us. For in him we live and move and have our being. As some of your own poets have said, we are his offspring. So therefore, since we are God's offspring, we should not think that the divine being is like gold or silver or stone, an image made by human design and skill. So in the past, God overlooked such ignorance among him, but now he commands all people everywhere to repent. For he set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead. So now here, when they heard Marizo ya Paul, when they heard about the resurrection of the dead, some of them, there were three responses. Some of them, they sneered. But others said, "We want to hear you again on this subject." Then I will read the scripture that we all know, Matthew chapter 28, 19 to 20. Matthew 28, 19 to 20. Therefore, it's a very popular scripture. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I'm with you always to the very end of the age. May the Lord bless the reading of his word. Amen. And tudangogwerana nemi shoko raMwari kwema minutes mashoma. Musoro wenyaya wandinawo ndewekuti izvo kumuziva usingamuzive. Kumuziva usingamuzive. Paul akaenda muguta. Vanhu vemuguta vanga vakatonyora zvinhu zvanga zviri very powerful. Mukaverenga nyaya yemuAthens zvaitika, vanga vari vanhu vainamata zvima-idol. Saka mukunamata, mumwe waigona kunamata umbudzi neapa, mumwe waigona kunamata anything, vainamata zvima-idol. They believed in worshiping, but vaingonamata chero. Vanhu vemuAthens vanga vasiri ma-atheist. Ma-atheist ndo vanhu vanototi hakuna kana chinombonzi Mwari. Saka ava vanhu havatombodi kunzwa nezvaMwari, kuti ma-atheist havatombotende zvokuti kuna Mwari. Ava vemuAthens ava vaitotenda kuti kuna Mwari. Ndosaka vamwe vacho mukutenda imomo vaipedzera vakunamata zvimwe zvimufananidzo zvakasiyana siyana. But vapedza kudaro
panewo hamenoti group here kana kuti munhu wakazongofunga akati regai tichingonyora kuti to an unknown god, kuti ariko kwaari ikokoko but hatimuzive. Ndobva vangonyora inscription yanga iri very powerful kuti to an unknown god, muriko henyu Mwari asi hatikuzivei. Hatipokane nevanhu vanotaura kuti kudenga kuna Mwari. Aiwa, munotoriko. Asi dambudziko rataita nderekuti hatikuzivei. Ndopane dambudziko redu. Zvokuti muriko, aiwa muriko. Tikatoimba totoimba kuti makanaka muriko. Dambudziko razongoitika nderekuti hatikuzivei. Kuziva munhu wausingazivi. Makamboona ameno vamwe wenyu but makambotaura takabva kuZimbabwe. Takunoku. But wakambotaurirwa nyaya yeAmerica nemunhu ari kuZimbabwe asina mbosvika kunoku. Anokutaurira zvekunhu kwaasingazive. Kuna vamwe anototi munhu akuuya anonzi siyai anotorwa paairport. Vanhu vanototi ko makasiswa nezvanzi vanhu vari kumusha vakati zvinosara zvese zvipa iye haasati ambouya. But anoita audacity yekuda kutaura zvezvinhu zvaasingazivi. Kuna vanoziva America vasingaizive, koita vanoziva America vanoiziva. Vakaiziva nekuuya. Ezvinozi takuno tikanzi vanhu vari uko vachikumbira mari. Tinoti vanhu vanomboziva here kuti kugara muAmerica kwakaita sei? Vanomboziva here kuti shift rinorwadza sei? Vanomboziva here kuti you are paid for every dollar raunoshandira? But ari kuZimbabwe asati auya anongofunga kuti paunongoburuka paairport madhora anenge achitotanga kutanga ari kunaya, unototanga kutongonzwa homwe dzaa kutongozara nemari. Anoziva zvinhu zvaasingazive. Wakati wambosangana nemunhu anokuziva iye asingakuzive, anoti akatanga kutaura pamusoro pezvinhu zvavo zvelife yako zvaasingazive, anotanga anozviziva iye asingazvizive. Kuziva zvinhu zvausingazive. Hallelujah. Amen. Ukamunzwa achitaura nezvako unotofunga kuti munoza takambonyoreswa bhuku pandandiri kuBible school. Lecturer wedu subject yataita akanga nebhuku raakanyora iye. Saka anyora ndobva akutitaurira seklasi zvikanzi taurai kuti author webhuku iri aida kurevei paaitaura zvakati. Iye ndiye anga arinyora. Vanhu vakatanga kutaura zvavaifunga ndobva azosumuka zvikanzi but muri kuboziva here ndini ndakanyora bhuku racho. Zvanda ndichinzwa zvenyu muchitaura pama homework yenyu apa. Ini wacho ndini ndakatonyora bhuku racho. Ndatoshamisikawo nezvimwe zviri kutobuda. Zviri kubuda imomo pamusoro pezvinhu zvandakanyora. Dambudziko rekuziva chinhu chausingazive unoita mistakes akawanda. Saka vanhu vemuAthens vaiziva Mwari wavasingazive. Saka mukusamuziva kwavo ndosaka vamwe vacho vakafunga kuti kumunamata togona munamata turumbudzi. Vamwe vacho vakafunga kuti togona kumunamata, vakatanga kuita idol worship because vanga vasingazive Mwari wavaiziva kuti ariko. Hallelujah. Munoziva Jesu pane imwe nguva yaakataura akatizvo, dzimwe ndima dzandaverenga, go ye and make disciples of all nations. A disciple is a follower. A disciple is a learner, someone who learns. A disciple, if we say a disciple of Jesus, because unogona kuita disciple wamaHomad, unogona kuita disciple wemunhu, but kana tichitaura a disciple of God, of Jesus Christ, munhu anodzidza kubva kuna Jesu. Ndosaka Bible Shona richiti vadzidzi vaJesu. Zvinoreva kuti munhu anotogara achidzidza nekuona mafambiro anoita Jesu kusvikira amuziva. Saka Bible kana richiti go ye and make my disciples of all nations, zvariri kureva ndezvekuti endai munodzidzisa vanhu pamusoro pezvandakakudzidzisai, zvamuri kurarama, zvamuri imi. Ndosaka pane imwe nguva vakati vaenda pane imwe nzvimbo vachingorarama vakazopedzera vanzi maKristu. Havana kufamba vachinyora kuti tiri maKristu, vakangorarama chiKristu, chidisciple. Kuva a disciple munhu anotora, anodzidza nokutevera. Ndosaka muchiona even sometimes word rekuti discipline
Rinobva paword redisciple kudisciplina. Mwari, you are discipling a child kuti ave izvo zvaunoda kuti aite. Amen. Saka a disciple is a follower waJesu Kristu. Haugone kunomeka madisciples kunzo uku iwe usiri a disciple. Haugone kuzoti unoita doctor. Pane mwe nyaya ndakanzwa mheno maNigerians sometimes vanonyeba. Hanzi akangozvita a fake doctor. Akazvita a fake doctor, hanzi vanozvita sometimes. I don't know how far true it is. Hanzi shashai haina kana anything chainoziva nezveudoctor. Saka zvaaita manje aifonera a doctor ari kuNigeria achitooparate munhu. Saka ndoita sei zvinezvi, ndabata banga, ndapa munhu uyu inonzi yekurarisa. Saka ndobaya nepapi. Zvine ngozi kuita chinhu chausingazive. Zvine ngozi kuda kuita mukristu yausiri mukristu. The reason why church iri kutadza kuchinja ndeyekuti hamunacho madisciples acho aJesu Kristu. Usati wakugona, because kumeka a disciple hakusi kumeka a convert. Pane difference between vanhu vanoresponda nevanozoita madisciple. Kuti azova a disciple anofana kutoenda through a process yekudzidza. Ndinofana kuita sei? Achidzidziswa nasomeone tinodaiwo so, achidzidziswa kunamata, achidzidziswa kuverenga shoko, achidzidziswa kuda Mwari, achidzidziswa kuziva Mwari wacho waanonamata. Ndosaka sometimes tichitaura kuti kana even uri mubereki uchiuya kuchechi nevana, namatira kuti at some point vana vako vave nepersonal relationship yemunhu wacho wauri kunamata iwewe. Hallelujah. Kuziva wausingazive. Zvine dambudziko kuuya kuchechi every Sunday tichisumudza maoko tichinamatana tichiparidzirana kuna Mwari watisingazive. Hallelujah. Paul ari kutaura adzizvo, ndaona kuti kuna Mwari asingazikanwi, to an unknown God. Iye Mwari wacho ndiye wandauya manje kuti ndizokutaurirai nezvake. Zvaaitaura Paul, kana muchiziva Paul munoona kuti nguva yake yekurarama akatoitawo kutendeka. Paul anga ari dangerous to the kingdom. Paul airwisana nekingdom yaMwari. Pakaurayiwa murume anonzi Stephen paya, akatemwa uya mudhikoni akaurayiwa muna Acts chapter 7. Paul akanga aripo aitobata hembe, achitounganidza hembe makotsi evanhu vaiuraya Stephen, achirwisana nekereke yaMwari. But chakazoitika kuna Paul, akazoita encounter nemunhu waakazenge akuparidza achibva kuDamascus. Aritori parwendo achitambudza kereke, ndopa akaita an encounter naJesu, akadona, akaona, I mean, to cut the long story short, ndopa akaona Jesu zvikanzi, Paul, unonditambudzirei? Paul akabvunza, who are you, Lord? But that encounter, number one, was the first encounter ya Paul yaakaita personal encounter yokuziva kuti kune munhu anonzi Jesu. Asina kuparidzirwa, akaita encounter. Kechitu munozomunzwa achinyora achitizvo, vhangeri randinonyora ndakariwana kuArabia. Akaenda 3 years ari kuArabia, akaripuwa mbune naMwari. Anga asina nyore gospel rekufungidzira kuti as the spirit andiri kunzwa kutsimbirirwa. Kana vanhu vachida kunyeba mazuva ano vanonzwa kutsimbirirwa, just feel like in my heart one's way. Kana chiri kukutsimbirira chacho chii, chambokutsimbirirei? Paul anotaura kuti rangu randiri kunyora iri ndakaripuwa naJesu mbune. Handida kufamba naye every day. Pane 11 ava vaifamba naJesu vachinzwa vachibvunza kuti maparable inorevei, vachiita sei. But rangu manje handina kuita sevamwe ava, ndakaita a personal encounter naiye Jesu wacho wandinokuparidzira iwe. Munoziva kana Kristu chedu chisati chatisvitsa palevel yokuti iwewe wakuziva Mwari at a personal level, tinoita vanhu vari religious vepaAthens. Vanhu vepaAthens ava vakazenge vakungonamata zvinamato zvakawanda-wanda. Zvese zvaitwa nevanhu vepaAthens hazvina kumbonyanya kusiyana nezviri kuitwa muchechi mazuva ano. Chinonzi idol worship chinhu chaunonamata kupfuura Mwari. Ndo inonzi idol, chinhu chaunokoshesa muupenyu hwako kupfuura Mwari. Ava vaisa mbudzi, vamwe vanoisa mashifts. Chese chaunokoshesa chekuti
kana zvikadii ndinotanga kuenda uko ndichisiya Mwari. Ngwarira kuti chinhu ichocho chinogona kunge chatova an idol kwauri. Hatina unyanya zvedu kusiyana nevanhu vepa-Athens panyaya yekunamata ma-idol. Anything chaunokoshesa. Ndoiziva imwe nguva rimwe gore pana vanhu vaiti titori muservice. But kana cowboy yakutamba munhu aitobuda muchechi kuti ndinofanira kutonoteerera cowboy. Cowboy yainga ine simba rekuti anga vataura but kana nguva yangu chacha yezvandinokoshesa yakwana ndiri kubuda pachecha. Hallelujah. Vamwe vataura zveMan U, vamwe vanotoriona bhora reMan U tiri muservice. Kupedza bhora kuto Man U kuso munhu anototsamwa yadyiwa service inopera atochinja because anga chiriona bhora racheroro. Chinonzi idol worship chinhu chaunokoshesa kupfuura Mwari. And guess what? Chinhu chacho ichocho unopedzera wakuchiziva straight. Bvunzai kavanosapota Arsenal. Vanokutaurira kuti tichatenga nhingi. Nhingi uye haasi kutamba zvakanaka, vanofollowa. Chese chaunonamata unotsvaga kuti zviri kufamba sei. Vanhu vanoda football hamumbonetsi kuvaona mumastreets. Anenge akapfeka, anonzi Preston, anonzi mukomana wecowboy. Yeah. Chinhu chese chaunoko vanoda music. Vanoitevera kutoziva kuti Rihanna this year ane matrips akati ari kuenda. Chaunonamata unofollowa. Kana uri waMwari unofollowa zvinoitwa naMwari. Hallelujah. Kana uri chinhu chese chaunoda here haustragule. Bvunzai vanhu vanenge vachikupinda marelationship kana achida musiki. Ndosaka vakuru vakazoti kureke kugava hakuna tsubvu. Kuda kunaita 70 miles. Kudrive 70 miles unoona munhu for 1 hour. Kana wada chinhu but chausingade kunzi chingobva kuObrick uye kuzonamata for 1 hour rinoita basa. Unonzwa gasi kupera mota, unotanga kunzwa kusaririra kune zvinhu zvese zviri kuitika. Why? Because hachisati chasvika. Kana wakuziva, Paul anotaura kuti ndinoziva wandakatenda ende ndinoziva kuti muzuva iro achandisunungura. Kana wakuziva wawakatenda haudi mafollow up iwe. Hallelujah. Amen. Unaza munhu anenge pakuziva wakuda Mwari iwe wega muchinhu chese chaunoda umbopushwa hama dzangu. Ndo chinhu wani chandakaona kuti munhu chinhu chaanoda nyange asina mari anoitsvaga. Mwamboona munhu anoda dora anokuenda kubhawa asina kana sendi believing kuti ndichanorimwa chete. Ende kana asvika kuhamba unoshaisha Mwari dzaanosheya nadzo. Chinhu imi vanhu vanoita madhiragi vamwe vacho havana kana mari vanotengesa zvinhu zvemumba achitengesa madhiragi. Kana wada chinhu you can do zvinhu zviri crazy kuti uchiwane ichocho. Hallelujah. Munamato wangu hama dzangu ndowekuti gore rino ndosaka tiri kuti year of togetherness but tinoda kudzidza pachechi yepaJerusarema. Pane zvinhu zvakawanda zviri pachechi yepaJerusarema zvatinofanira kudzidza from these people zvakasiyana nechechi yatinayo yanhasi. Hallelujah. Kana takutaura zvekuti takuda kunamata Mwari pandiri kutarisa chechi yepaJerusarema ndaona zvinhu zvakawanda zvakatosiyana zvokuti ndachitoti wamanaka why are we drifting away from the real thing? Why are we drifting away from the real thing? Kutomboziva Mwari vanhu vakawanda Mwari wacho vanonamata vamuziva. I think vanhu vakawanda vanotogona kunyorerana pamwe chete nevekuAthens kuti to an unknown God. Mwari unonamata unomuziva. John anonyora kuti zvatinokuparidzirai takazviona takazvibata nemaoko edu. Takatomuona tikafamba naye tikamubata ndiye watinokuparidzirai imi. Jesu waunoparidza unotombomuzivawo. Hallelujah. Hatifaniri kutaura zvezvinhu zvatisingazivi.
Kana usingazive Jesu, sometimes it's not better. Maybe that's why the church is quiet. Because hatizive Mwari wacho techida kutaura naye. Kana takumuziva tinoita confidence. Hallelujah. Maona ndosaka muchiona kana pana pamanesi chaipo pakangoita munhu arwara unoto havamboda kubvunzwa kunzi varipo here. Vanototanga kureacta vachida kuudza mamwe here chakati because ndo field yake. Hallelujah. Ndo field yake. Kana vawo zvako ndosaka ini ndichizombotaura kuti apa unotaurawo zvimwe zvevakadai so munotoona takatsikitsira. But kana matanga yaJesu ndotosumudzwa musoro kuti zviri kuti zvamuri kutaura zviri kubva nekupi. Kana makutaura yaJesu wacho muri kubva nekupi. John anotaura, Paul anotaura kuti hanzi kuti ndimuzive nesimba rekumuka kwake. Hallelujah. Kuti ndimuzive nesimba rekumuka kwake. Kuziva zvausingazivi. Zvinongozi kutaura pamusoro pechinhu chausingazive. Amen. Taura pamusoro pezvinhu zvaunoziva. Saka ndachitarisana ndikati chechika pane zvinhu zvandandichinatsokuona ndikati akumanaka chechi dei disciples vaiuya kuzongoona chechi yanhasi nechechi yekutanga zvii mabig difference aripo. Saka dei vaiuya maapostoli vachifamba muchechi yanhasi pane zvinhu zvavainatsokuona zviri kuitika kuti panyika pano pane mabetter buildings. Aizvo vaizoona kuti ei pari kuvakwa mabetter buildings than ivo vaipindira mudzimba kudhara. But chimwe chavaiona futi kuti kune better technology. Kutoona Mike ndichitotaura maitela kuti wedzerai volume voice rangu rakadai so I better technology. Jesu aiparidzira vanhu 5,000 asina Mike. Isusu taakushanda netechnology yekuti izvozvi tikuita ngevashoma munomu. But vanogona kunge vachitiona futi vasiri munomu vakatowanda kupfuura vari muno. Totoshamisika ndichitonzwa kuti mumwe munhu achinudza kuti Ivy Combat ndakanzwa muchiimba song yangu kuchechi kwenyu. Ari ukoko ku-UK uku. But ari kuona zviri kuitika muno ndo technology. Kwete kuti aitaura achicomplain, aitopraise. Okay, mungazi ngaindipagadzirise futi papa. Aitopraise kuti thank you so much for singing my song. Ndakakuona ndikati anotarisa live yedu. Better technology. Vaiona vakaona kuti kwane better technology. Chimwe chavaigona kuona futi ndechekuti tine larger platforms. Atanawo. But pane zvimwewo zvavaizogona kuona futi vafamba zvaigona kuvashungurudza. Pane zvaiitika pachechi yekutanga ndechekuti pachechi yepaJerusarema isusu yedu ino imodern church but yepaJerusarema yanga iri isusu we are the modern present church isusu. So the question is not which one is bigger, but the question is which one is stronger spiritually. Because mukazodzika nevanhu ava kava munoona kuti church yepaJerusarema they were born in prayer. Vakanzi tari paJerusarema kusvikira. Present church kutaura vanhu kuti ngatimire for an hour ibasa chairo. These people vakamira vakanzi tari kusvikira ratouya muchinamata muri munomu. Vakavharirana kusvikira mweya mutsvene auya. Tikadedzera prayer kuti ngatimire after 30 minutes vamwani vakuti ndopa anotanga kuti my excuses anobuda. This church was born in prayer. Kana tichada kuona simba. Sometimes toda ku blame zvinhu zviri kuitika in the world. Na akazonatsa kuzviona ukada kuzvitarisa unoona tinofana kuto blame church hysteric. Because tisu tabva pa position yokuchinja zvinhu. Kana church ikamira pamunamato zvinhu zvinochinja kunzoko. Ambudziko nderekuti taangocomplaina tisinganamate. Raven yakazoti a praying man will stop sinning and a sinning man will stop praying. Kana tabva pane zvatinofana kuita chaipo ndo patinoluza power saSamson. Saka chimwe chacho yanga it was born in prayer church too. Church yepaJerusarema they were filled with the Holy Spirit. Panga pasina option vanga vakazadzwa nemweya mutsvene. Makapu ava anga asiri half full. They were filled, they were full
of the Holy Spirit. Vanga vakazadzwa nemweya mutsvene. Hallelujah. Evidence yemweya mutsvene yaitooneka even nevanhu vakaona vanhu vakati zvikanzi vanhu vakadhakwa kavo. Munhu azadzwa nemweya mutsvene zvokuti even vanhu vaiona vakabvumirana kuti there's something wrong nevanhu avakazadzwa nemweya mutsvene. Kana wakazadzwa nemweya mutsvene even ukaenda pabasa pako chaipo chaipo, vanhu vanozviona kuti this person is different pabasa panapo. The problem yahane chechi yanezuru, number 1, hatina kuti wa born out of prayer. Number 2, hatina kutombozadzwa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene ndio oil yokuti zvinhu zvifambe. Haugone kufamba nemota yapera oil. Ndosaka muchiona vanotokuudza kuti oil chitokurumidza kuchinja oil. Vanozviziva kuti oil ikazongopera mota yese inonoka. Vanoita injini inonoka, inotofa injini yese zvokutogona kutorasa yayese ukada kutraya kufamba usina oil. Bvunzai vana vasikevha vakamboda kufamba vakadambotraya kuita zvinhu vasina oil. Vachida kudzinga madhimoni vasina oil. Vakafunga kuti zvinovhairisa kudzinga madhimoni chiti nemuzita raJesu rinoparidzwa naPaul. Iwe wacho munhu wacho urutaura iwe haumuzivi. Madhimoni akatomira kwavaitotamba draft vakati because pavanonzwa zita raJesu madhimoni anovhunduka. Vatovhunduka vakati komana ngetumbomirai zvese zvamuri kuita, mbomirai maprincipality, mirai kumapowers, mirai marulers of darkness of this world, maspiritual, mirai pane zvakuda kuitika. Vari kuona vanhu varikutamba navo zvavo havana kana chano zvikanzi hapana vatamba nesu sere vari kuwestera nguva. Hanzi vakarohwa vakamhanya vasina kupfeka. Zvinhu zvaMwari hazvidi kungoitwa uchingotevedzera iwe usina power riri kukubheka. Vaifamba vakazadzwa nemweya mutsvene. Ndoko toda kudzokera mugore rino, toda kudzokera ikoko. Munoona zvinhu, munoona vanhu vari uko, vanhu vemodern church, pane mumwe aitaura kuti we are now focused on presentations. Powerful presentations, powerful preachings, powerful sermons. Ukatonzwa munhu achitaura anoti ninge uya anoparidza, vanotaura zvekuparidza. Hallelujah. Chakudiwa ichechi iri born of the prayer. Number 2, yakazara nemweya mutsvene. Vana mai vakazarwa nemweya mutsvene vachikorobha mumba vari mumatongues. Hallelujah. Born of the spirit. Akataura iye akati izvo imwe zvakunetsa ndezvokuti church yamazon they are concerned with branding and image. Nguva yakwaJesu zvanga zvisiko. Hallelujah. Chaizikana naJesu ndechekuti kana ndakufamba nesimba ramweya mutsvene vachanditsvaga. Ndosaka muchizoona mwaizota mutsvaga utoita kuvahwandisa. Chaaingofamba nacho Jesu ipower. Achiporesa vanorwara aifamba nesimba remweya mutsvene. Ndoranga riri branding rake. Hallelujah. Ndakatozombodzwa nemunhu kanzi iwo mimi kwenyu kuharvest ndiwe you are the face of harvest. Inini ndoda kuita face of me. Ndikati unotonzwa kuda kuita face yokuti I want to be the face of the chakati. Handina kana basa nezvokuti anzi chii kana zvemaface zvokuti patinoda kuona ndi Jesu ave face yeHarvest International Church kwete vasundiri. Hallelujah. Sometimes church yanhasi they substitute emotional excitement for spiritual power. Hallelujah. Amen. Takuda chechi. Munoza kana uchida kuziva kuti chechi yakakura sei, enda kuma prayer meetings. Sambo zvinetsa zvenyu kuti kana muchida kuziva kuti chechi iri kuita revival, endai kuma prayer meeting. Slowly Satan ari kureplace ma prayer. Slowly Satan ari kureplace presence yemweya mutsvene. Hallelujah. Munoza ndaimbotaura tichiri kuZimbabwe kuti unozoona kuti sometimes tunoda zvongoexcita vanhu. Musi munhu waanomira ari MC kana kuti achiparidza ndo paanoda kunzi amen aiti. Kana musi waanenge akagara anoita ngasipo. Ngangouya amire panapa ari MC. Hey church nhasi makaneta. Handisi kumbonzwa live. Uri kuda kuti zvinhu zviite nekuti wauya panapa. Kana asipo pamberi apa akagara umwe zvaari kuda kuti vanhu aita hazviite kana ka1. Amen.
Ndopaanotaura zvokuti ngatitofanira kubata nepaari kuziva kuti ari kuuya kuzoparidza. Next week tofanira kubata time, tofanira ndopaanonzwa kuti vanhu, paanofonera vanhu kuti uyai kuchechi. Vakomana. Vanouya nokuti iwe uri kuparidza kana kuti vanouya nokuti iwe chaimba kana kuti ndiwe MC. Hallelujah. Kana taakuda zvekufamba, nyaya yekunamata Mwari haisi yekuti ndiri kuita chii, handina position ndine chii. Nyaya yekunamata Mwari, kana ndichibva ndangopinda padoor apo, ndauya kuzozvitsvagira Mwari. Amen. Hauendere kudenga yevana. Amen. Hauendere kudenga yemukadzi. Hauendere kudenga yemurume kuti murume wangu ndiye anonamata stereka. Is a spiritual warfare. Anoenda kumakomo wakangorara. Yekunamata Mwari ndeyedunga munhu. Indodha iyazibonela kana yaye kunamata Mwari. Hallelujah. Amen. Ndowanzo kupa testimony ya Bamurandu. Bamurandu, pane time, he was a good man. Vaiuya kuzosiya mudzimai wavo pachurch. Vomusiya voenda zvavo vanoenda. Kana chechi yapera, Bamurandu vaiuya kuzopika mudzimai wavo, voenda zvavo kumba. Vanga vasingamurambidze kuenda kuchechi. Aiwa kuchechi vaibvumidzwa. Ende vanga vasingakomplene kuti ndichauya katu gasi riri kupera. Aiwa, vaisiya mai Murandu, voenda, vovamirira. Vobva vadi, votorana nemudzimai wavo voenda. Chinhu chavaigona havo havana kumurambidza kunamata. Amen. Do mistake futi yavakaita. Because pavakamubvumidza kunamata, Mwari akazoita chi? Akazoita minana. He's a true example kuti vakazoziona kuti akomana kazokunamata mudzimai wangu ndiye ari kungonamata. But inini pandimire pakaoma. Amen. Kunamata waMwari kusvikira murume wako akuda Mwari uri kunamata. Hallelujah. Boys kuna mwarume vanototi wabva kuchechi onzi ndokunamata kwasvika munoita here ikoko. Kungopinda mbari ajeti. Achingopinda nzeve dzatodai atodai zvokuti murume wacho anoti kana kuchechi kwacho handiuye. Kana vana vacho anoti kuchechi kwacho handiuye. Nezvavanenge vachingoona. But Bamurandu vakati Mwari anonamatwa nemudzimai wavo. Vakati manamatira anoita mukadzi wangu nezvandiri kumuona achi aiwa regai tibatane vakomana. Ukaona murume wadaro pride inotibata kauri ngoti ngoteerera mukadzi ngoti ndakuenda kwaari ikokoko. Hapanenge pafamba Mwari. Amen. Unaye wako hwane akambouya kuchechi nekuti akaona manamatiro anoita Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Ndakazombonzwa nemwe zvikanzi kana ndendabva kuchechi mafriends angu anenge akandimirira kakunonzi kuyo kumaline havauye zvavo kuchechi but akana tangopedza ndobva ndozonobatana neboys. Hakusingobatana kwavanenge vachiita iwewe. It's just a matter of time before vakudrena to the extent kuti auye kuchechi. Either vanhu vari kutotamba navo ukatotadza kuvadhonza ivo ndo vanopedzera vakudhonza. Amen. Ndaimbotaura pane rumwe rufu ndikati unoziva usafurirwa kunamata Mwari neshamwari. Nokuti musi waanofa anotendeuka parufu rwako iwe. Friend yako chaiwo ukafa anovhunduka. Wambofirwa nefriend here unozoti atofa ko. Pobva pachiparidzwa manje. Kuti aumana yaitika ichaitika kune mumwe pana. Anofungisisa kuti guys kana Jabu afa so inogona kutofa zvesho. Ari kaindinamata Mwari. Asi waenda kugehena. Parufu rwako ndo pazoparidzirwa Jabu akoenda kudenga. Saka nyaya yekunamata haisi yekutarisa vanhu kuti zvakamira sei, haisi yemob psychology. Kunamata Mwari kana uchiuya kuchechi hazvidi mob psychology. Zvinoda kuzviti pane akazoimba kuti I have decided to follow Jesus. Hana kuti we. Yekufollowa Mwari inotomboda kutangira pa I. Wazofamba onana I kuti tite mawi. Hallelujah. I have decided to no turning back. Ndokuti aiziva kuti ndikacheuka uku. Ndikangocheuka zviri kumashure hakuna kumira zvakanaka. Kune zvinhu zviri kuvaima. Ndosaka Bhaibheri richiti kune nzira yakanaka mumeso mevanhu. Asi magumusiro arwo ruri rufu. Nzira yekuenda kugehena yakanaka. Amen. Musanyeperwa navanhu vanoti anzi izvo kunyika kunobhowa. Kunyika kunonakidza.
imi vanhu vari munyika vanonakidzwa muri kuita zvekutamba vanhu vari munyika vanonakidzwa saka musavataurira kuti hanzi zvamuri kuita izvi ndosaka vasingauye kuchechi but vaudze kuti no zvauri kuita manje uri kupuwa candy nepoison pakati. Satani ari kukupa candy nepoison, uri kunakirwa zvako but pakatikati pacho apa pane poison. Kunamata Mwari idunga munhu. Ziva Mwari waunonamata. Kana usati wakumuziva unotonetsa. Ndakatozvizvona munhu asati akuziva Mwari wacho anonamata anoda mafollow up, vanhu vazodai. Kana wakuziva Mwari haumuvhwe nevanhu because ukuziva wawakatenda. Amen. Ziva wawakatenda. Personal relationship with God. Hakunotaura zvaMwari usingazivi, zviri very dangerous. Munoziva Satani anoziva mascripture kupfuura maKristu akawanda. Mascripture akawanda vatombomecha when it comes to preaching kuziva magwaro. Satani anoziva magwaro zvisingatomboiti. Saka iwewe kana watodecide zvokunamata Mwari ka uchitoziva kuti you are running behind, ndofanira kuziva Mwari uyu abve mubhuku avewo mumwoyo mangu. Nditiwo kana ndakufamba ndikanzwa zvisina kumira ndoziva kuti zvandakuita zvina kumira mushe nokuti ndine resi, kwete kuti ndomirira kutsurwa nemunhu. Aiwa, mweya muchena anonditsura kuti zvandakuita izvi hazvina. Munoziva zvawanda mazuva ano zvakawanda zvokuti munhu anokubvunza kuti zviri papi mubhaibheri. Anything ka chiri munhu anogona kuputa forge achishandisa bhaibheri ama. Munhu anogona kuita anything achishandisa bhaibheri. Saka ukada kutenda route iyoyo haumbogona munhu. Chinhu chinogona munhu irelationship yake naMwari. Mwari achimudza kuti zvauri kuita zviri right for you. Amen. Mwari achikutsura wega kuti zvauri kuita zvasiri izvo. Ngative ine a personal relationship yaMwari watinonamata. Hallelujah. Church yepaJerusalem, they were born of prayer. Church of yepaJerusalem vanga vakazara. Tinozotaura zverudo zvese zvinouya kana munhu akazadzwa nemweya mutsvene. Because pane rudo runonzi neBhayibheri kuna Romans 5, the Holy Spirit poured the love of Christ in us. Kana uchitori naJesu ndiyo mweya mutsvene okudira rudo rokuti ugone kuda vanhu. Rwedu sevanhu rune parunoperera, rune malimitations, rune maconditions, but rwaKristu runoenda beyond zvinenge zvichiitika. Wotarisa vanhu kuti these are my brethren. Tichaenda nawo kudenga. Munoziva kudenga hakutizike. Panyika togona kutizana kuti manje ichi ndikamona akagara kusaidu inini ndichanogara kusaidu. Denga racho ronopinda ndekupi unofunga kuti nekudenga uda kutonotizana nemunhu kudenga nekudenga. Hazvina kumira zvakanaka. Ngative vanhu vanoziva Mwari watinonamata. Amen. Ndo vhangeri toda kuti tidzokere kwatiri pano, tichange tichita maprogram, worship night, tichange tichita maprayer, half night prayer. Toda kudzokera pacheche yekutanga. Kana tati tikuita half night prayer uri mwana wepaharvest usasara pazvinhu zvakadaro. Hallelujah. Every month tinenge tichialternate. Tamboita worship tichimborumbidza Mwari. Imwe mwedzi tombouya kuzonamata tichitsvaga Mwari. Munoona kuti zvinhu zvinotanga kuitika muupenyu hwako nepachechi panapa zvinotosiyana. Amen. Ngatifarireka Mwari wacho. Pane Mwari, panonzi pana Mwari, isusu ngative attracted nezvinhu zvaMwari more than anything else. Ngatisimukei tichipedza kunamata. Hallelujah. Tinamate. Baba, tinokutendai panguva yemasikati ano muzita raJesu. Tinokutendai Mwari nekuda kweshoko renyu. Tinokutendai Jehovha nekuda kwekuti muri Mwari wedu, pasina imi hakuna mumwe Mwari. Tinotenda Baba nekuda kana mai ana baba vakomana nevasikana vepachechi pano ngavabatwewo nemi, vave nepersonal encounter nemi. Tinonamata Baba mune zvakawanda zvatiri kufesana nazvo mumalives edu. Tiri kunamata Baba that you intervene Baba muzita raMambo Jesu. Tiri kunamatira ruoko rwenyu, tiri kunamatira simba renyu, tiri kunamatira Mwari kuchengetedzwa kwevana venyu pachechi pano, kuchengetedzwa kwemafamilies pachechi pano, kuchengetedzwa Mwari kwemabasa pachechi pano, kupromotwa kwevana venyu nekuda kwaMwari watinotenda. Tinonamata Baba muzita raMambo Jesu. Imi Mwari hamufuratire vanhu venyu, vana Mwari hamufuratire venyu vana, munokomborera venyu vana, munoitira zvakanaka. Vepano Mwari ngavabatwe nemi, varopafadzwe nemi, varambe vachitungamirirwa nemi. Tinonamata Baba panguva ino, nokupa mbiri yose kwamuri muzita raJesu Kristu. Amen and amen. Siya time kuna MC wezwa.